Vatange takape dheti rekufamba nhasi ngekufa kwakaita muchafuruka baba vakomana. Saka murekwa murazvo wari kuti tine mamwe matauriro akaenderana nababa vachindoka vachiti takazonge tasvike kuti ana muchafuruka anotaurawo zvaanoda, saka ndingachaatumikiridzi, mungachitaure kuya kwayamaita nhasi zvamwakuti akufamba atingachafambi yedu daani iri muchitaura ana murazi kuti akanga aineita kana akutendenda kana chianochangopitema kutendenda anochibudza kuti ane bvaripi uchitaura kuti akutendenda uishende pamataura changamiri chitaura ipara mwanaro ataure ngemuromo wako. Tauri zvakawanda kutaura kwatandoita kuti ngachitaura hawo zvaanoda. nerisidi rinodini Tina risidi rinorikwa Kana kuti chakaoneka tina risidi rinorikwa kana tamutsimutanenera chipisematanenera Pane zvimwe zvikamu zvinakanisikakwanisi kusvikira tikutaura kuti wanda achakuponga ndenda iwakwandodurira kana chimwe chekusanzerokuisikana ngatatenera nevemaukujiea alukuru changamiri sokotariswa kuti vana murazwa kuti matenda ndaaida matatendendane nhema muri kwekuti muchitaure kuti munodei pandaa yaataura kuti waitenda. chaitowana murazvo tazviona sese rimwe dai sekuti nyaya yagara achitaura asi sekuti nyaya iyi anhaya murazvo azi kuita achibatwa ari umwoyo atoya mwana asi kwe iyo atenge pachezvake sori changamiri kana tichikumbirawo kuda timbotaurana kuti tingaita sei sati tozongova nesaunonade kutaura nyaya iyi kutaura kuti pane chimwe chiro chinotaura kungaa kuti takawose takati nechakati kuikaaiyo asi pakuizwa kwemunhu imombe nomwe hapana dzinga rekuti tamambo nhatu dzenyu nomwe
kutsvakwa kwababa nokuti baba asibvumi kwavo asi akatsvakwa munhu kunga aenda nawo anhu akashandisa maexpenses emombe 4 pakuungana kwakatanhwa nharaunda yamambo yasabhuku matizi echitsvaka baba aenda nawo akasikozi munhu wakutsvakwa obva atsvakwa nasabhuku matiza nakuchina ishe kumucha chichikumucha akaunganidza anhu pakati panapa hatitongi akambotorwe yasabhuku vatotonge zvomamawina titonge zvasabhuku kutsvaka kwainga nemakostere tsvaka munhu vakashiya kuno makosi nenharaunda ndozvokutore pamusoro imamo sanga munotya zvinotaura kuti pamusoro imamo kwane kufamba nokudedeta pamusoro imamo pamusoro imamo nyaya tinoti tinge tichijekesirana maererano nenhau yazobvumwa nhasi ngekuti nhau iyi yakaitika 1992 kubva ipapo 92 vanhu vaifamba vaibva vamwe vaibve kuharare vamwe vaibve bulawayo vachiuya kwana sabhuku tichienda kwana tichienda right uyu wakanga akangwara murume muri kuona ari apa wakatsvage mamwe madzishe kwaaienda kwakatoripiswe dzimwe mombe dzakaenda zvakafanana nekwana muzaruwe isusu kutozi muri kupumhe munhu takati taraputika kwamuzaruwe unonzi kwamuzaruwe iwe kwamuzaruwe tokanga kwataka tamangarwa ndimurazvo zaruwe ndiani muzara wetu wakati amangarana nanhu ekwachamhashika muzara wetu wakaenda kuti anhu ekwamuchafuka ndipei mombe kuti nyani ndione kuendese kwamambo marangi dzichikutongerwa kwamambo chikaluru pakatorwa mombe mumusha mwedu yakaenda kunozi muzara wetu kwamutambara imizara wetu muzara wetu murazi wakabvuma nekuti wakauraya pagari saka murazi zvakabvuma wakabvuma kudarira mambo mutambara chindipei mombe imunu kuti ndione kuchimuendese kwamambo marangi ndiani ndi muzara wetu mambo muzara wenda ni mambo muzara wetu asi ndio ndiendese nyenyu muzaruwe turune katuru kwamutambara kwa mutambara mozomanga sone sense yabo kuti ndimo mroshiro ndimo ndimo ngekuye yesenze jani makajani atandi nangana ataka sense some experiences vanokotora murazi takudari kuno kwamambo kutaura isusu ina kutaura kuzokudai munhu wakatwa zviya akati pakarihiwei pakauraya mombe zvimwe zvakaiwapo zvotaurwa nezvakatengwako zvotaurwa kuti akatwarwa ngemotoka kubveiyo bhokisi racho unotaite marii motoka yacho yakaite marii ndiwo maitenzi zecho yekutaura iwowa kundoti amwe akatobvuroyo mungazvipedza kuti wakapechema hama dzese dzaifamba maexpenses ataisendesa mutamudare rinonga mambo tinesi rekotora murazo anoita iwo 160 Alright. Yes. Okay. 160 marks here. Zvese nazvese Akutore zvemudare badziko zveburial chichi zvataura mambo. Tine urombo pamusoro. Tine urombo nekuti baba wadu wacho hatina kurombo waigaba. Tototi achitotitsanangurira kuti zvifambisa sei uye baba vedu vacho ari papo. Haana kuzomboneka. Haasi kuzomboneka up to now from 1992. Nhasi wakuti takutendera ndaa padare reno iri. Hatizvishori baba waite zvakanaka. Asi ngaachitipe rizere uye teiutora baba vedu tivavige.
Imamo kana munhu wakamboipa here akamboipa ngepi akambobvesi takabata vhemu muna 2005 vhemu wakaripirani wakaripa muchafuro asi pamwana wevhemu kwaikuda muchafuruka echiti ndikati wakaripirani wakaripirisa muchafuro wakati munhu wachotakesi aizi takapa masasi ndo akatituma mutumbi takaenda kukhande pamasanga paudzina zawo akatungwa izvi madzakadi namakaipira maitunga pombiani vakatongwa namangu chikambio yakitonga zimambo vati vaitongwa nachikambio tangetarira hama here nachiwadongo wandaita sekitari uri pano maudiri ndimambo iyo zvemudoreni chikambiro wazaechi vanga ari sekitari wainyora wangaziri deciding officer inini pachikamu chitaarina nhasi uno chekuti uri kubvume kuti mhosva ndinoiziva zvese zvekuti mutumbi wakaenda kupi, zvawakatora ngezvipi, zvakaende papi, ndiye unofanira kuti achichitotitsanangurira iye no, ngekuti isusu kwetiri wairamba nhasi unowatenda padare ramambo rineri hatisi kuzvishora ba, asi kuti iye achititaurira kuti zvinhu izvozvo zviri kupi, toda kuigoba kawedu sekuigoba kwakazimadzibaba vanhu vanhu vese nanhasi uno munhu akafanira kuigoba iye kwavigoba mushure mekunge atitaurira iyeyo wamakachanokuipisawo makapanguzive babo inu mutoveni hadidiko masasi ayaya ndipo masasi ukaditi witnessing kuti airamba kuti hatichiziva iyo ndo wakatore munhu haditi unoreiko masasi ndiyezwa mukundi iyo mukundi unopinda ndipo chimbopindayo munyaya dzacho unotozvitaikuenda amasazvizvizavasura nosota kuti haine tazviona shuma yacho maanaye taiona kumasi ngatichipiwe kuti munhu wakaiswa kwari usatangotaura zvikuri iyo zvirambe kutongana zvatende munhu kuuraya kwatenda Alesi andaitumwa saka zvimwe chimbotsaya naitumwa muchazobvunza vaituma mutumuni wakazoise makumwena apabatisisai chipindure pamatatendenda amano apa apinda matatende ane nemabundi anazo munhu isivi angatekunetsabwela mangwana takutongana namasasi ini mwatongana namasasi uchati witiniseii akondiye pakanga pakamena ndiotsvaka uyu amamukambotitendeoti takatsvaka tii makaitsvaka makatsvaka ina makamutsvaka here munotori matsvakire takaita ndizakatotsvaka tichikutitoutsvaka musikazi kutipe mari yekutsvaka
Makangolipere manje ngemotoka. Changamire makandipedza hende kuti taurira aya akupe mari uende kotsvaka kusha. Wakapuwa mari? Akandipa mari yekuti. Wakapuwa mari? Akandipa mari. $70. Mumeri, mambo hata ndizokuwe mari yekotsvaka pasi. Akutowa dringi. Aiwa, iyo yangu. Mambo hata akutowa mari yekotsvaka pasi. Kupawo dringi kwawaifamba wewe ndiri kwenda ndareba ndatu. Chapanda chitataura ngezvazvo. Zvoonera kwaMurasvo. Imimi totenda kwamaite nyaya kuti taure zvakawanda no. Matende nyaya yenyu munolipira uchafuka mombe nomwe mambo mombe nhatu $160. Chechimutorerawo izvo zvitiro pakutsvake usho. Wanga ari mudagwe mamuzvese here kumba yekutsvake munhu mudagwe maanga naye Kumba yekutsvake munhu maanga naye here ichafuruka. Ngokuti apa ndo pakamire nyaya pana Murasvo. Amweni mukati mwawo aiti amwe aitenda amwe aiomese musoro ichifuna kuti Murasvo aonekwe. Masiwo iri kwaMurasvo dera zvinhu dziri mere ng'ombe Pari zvine zvatina basi tinochotsvaka. Kana kuti une mari. Pari zvinezvi hatina chatanga tinacho basi takuchotsvaka. Munotsvaka kusvikira lini? Tanga totokumbirawo kuti Changamire zvinoita here kuti tikatenge kwa 6 months tounza hafu tozotere 6 months tounza hafu. Ndinoti pa 6 months tounze hafu tozoti dzimwe 6 months toye hafu kuti nguva inokwana gore. Ane makore mangana 33. Oman, 33 years. Plus reaching 34, I'm going to try to fumero. Every month you told us. Oh, mali 160, no, don't go ahead. Iko zvinezvi panapa pamusoro panapa iko zvinezvi ne 120 chete ndio makatina. No 120. Ndiye mwana. Ndiye ndine pana. Mzee, azizikuni. Tombele hadi tukuni. Nadi? Ngati pozo ndio sana. Alarm order, please. From 160, they shot for you $40. I'm going to go back. We know the people are 20 plus.
Sai kumfukishia mali. Mimi magambo rikwere pamutange kodini. Kona sekunge muriku awane mimi. Unge muriku chine my emotions. Nyowani ushua kutanga. Kutera nini na ya 1 2 3. Baba noko atenda mani. Arume. Andinga kubvunza yangu kuti mwaingepi. Nongenda kushua imani. Asa 1 2 3. Akanga kufamba nenyezwa kana kusvika nhasi murago wapa. Mimi kifendo kwa 6 months. Titi ya 6 months. Kifendo kwa 6 months. Kuchini sema. Yekuna. So 6 months in December. In November. I came in November. November inengeni sana. November. Teach
Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojipondora, dojipondora tete.